Alright. Muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano pamuzinda wevanhu kubva kuvanhu by public demand. Vanhu vakachema vakati tiri kuda muzinda patokurukura nezvenyika yedu tichigadzirisa nyika handiti, and then super nexus ndobva ndadzoka by public demand. So muri Zimbabwe inzwai munzwe news dziri padesk right now. A lot has been happening within the corridors of power muZimbabwe, and the comrade Takawira right now vandibata the latest information about my developments ari kuitika. So remember a couple of days ago ndakaripota inini panapa ndichitaura about kuti onai zvoitwa Mnangagwa ana side General Walter Tapfumanei vobatwa mapatsi, vari kutaimigwa, havasi kutembewa navo etc. And tichitaura muri Zimbabwe. So now this is like an update about information yasvitswa panews desk ichitiudza isusu about my plans that are there ekureplace Tapfumanei Nashon Mnangagwa. Right. Muri Zimbabwe aya mafanis, aya ma1 is nonsense. Izvi ndo zvatisingadi, nepotism ichi. But we are not surprised. The good thing is it's not everything that Mnangagwa plans zvinoita go ahead zvobudirira. Otherwise kana zvese zvaibudirira dai mukomana wakangurira zvoita munhu mutapa kudhara. Right. So what is happening news dziri paground muri Zimbabwe, tiri kunzwa isusu kuti pane more maprotests ari kurongwa, and these protests achirongwa kudai so vanhu team Chiwenga faction, which people now think kuti iwe madhara aya ana plani, madhara aya ari greedy ese. So haasi akagumigwa, haasi akamira, ende madhara aya anotozviziva kutoti apa vakada kumira some of them zvinogona kutoreva kutoenda kwamupfiganebwe. Handi muri paunderstand, vanoto ndezvimwe zvekuti handiti. So havasi vakamira vakomana. So Chiwenga faction is even growing stronger. And the fight here, you have to understand, is the fight between conscience and money. So Mnangagwa, according to the alleged information, chake iye chaakataimira ndechekuti kana achida kuneutralize munhu, achida kuslowa munhu down, unomuvhurira mukana wemari. Handiti, mari yekuti it's tied to the regime that is there now. Zvekuti unoziva kuti idhirire 2-3 years handapinda kairi ndichirova mari refu yakadai. So at least for inini nemhuri yangu we will be out of poverty. Because let me tell you this. You see, just imagine General iwewe uri kana kuti usenza uri chigeneral uri chichi, and then wopiwayo kana mwezi offer, but uchiona kuti offer iri tiri kutengesa vana veZimbabwe, but wonza tuvapa incentive Mnangagwa chikuitira kana kuti maybe ifamu rakunzwa tikupa matop generals mafarms, tikuvakira matop generals madzimba, tikuvapa maloni ema 200,000 ekutenga dzimba matop generals, because ndo mitigwe zvinhu izvi, ndo mitigwe corruption yacho. Handiti kungouya kumatop generals macommanders chichi womati riri nerimwe promotion, the rest tumasoja havana basa, torai ka $200 kaka monyarara. Komunoziva imi takauya vazhinji venyu hamuna kutombosvika kana grade 7, tikakudzidzisa muno mumilitary. Handiti takaya tikakutorai tikakuwachisa inochi brainwash, tikawacha brain dzenyu tikadziwacha, saka hativhunduki. Be loyal. But maybe kwira zvimaranks zvikaita zvimacommanders ndovonzi. But you know, we know kuti vakomana vanenge vasina kupata, vanenge vachizviona zvese vari mumilitary momeme, vanenge vachizviona
It's just that, to break rank is not an easy thing, but conscience vange vaingoshowa kuti matop generals akava neconscience, matop generals akatifungirawo tese handiti, because violence by itself is bad. We don't want it, but we don't want it. Let's try and solve things peacefully. Let's try and understand everybody. Handiti muri Zimbabwe hamusi kuunderstanda, but tinoda kuti muunderstand. You see, muri Zimbabwe kana tichitaura nezvegreedy, when you talk about politics like this, and then unenge uchiti there's greediness kusoro kuchichi, people feel like, yeah, but there are stories. They feel like in the texture of stories, and they don't understand how their poverty is tied to this greediness directly. Adidi wangu munyika yakaita seZimbabwe, vanhu vatungamiriri vana president vana chii izvezvi unenge uchingonzwa nyaya dzekunzi kwa vana vaMnangagwa wazomitisa chakati, ndoti kwanzwanzi wazongobahwa mwana mukadzi wechitu, woti mukadzi wechi3, zvimaslay queen kudai, so watengegwa Range Rover, watengegwa Rolls Royce, watengegwa Lamborghini. Ndo lifestyle yacho iri kuti costa. And that's why muri Zimbabwe, let me tell you this, munyika yakaita seZimbabwe, in fact everywhere, but tikutaura zvemuZimbabwe, munyika yakaita seZimbabwe, vanhu vakaita sana Wicknochify vaya, reason why vasingavhunduki kuti maspendero anenge achiita mari vachitenga kana 7 maRolls Royce ake, handiti havhunduki kuita zvizvo, because unosati hakuna achava achimuinvestigata. Why? Because chilifestyle ichichi ndo chiri kuraramiwa napresident. Do you understand? Nevana vake nevamwe vari close kwaari vari kurarama chilifestyle icho chocho. Muri Zimbabwe zvinhu zviya zviri kuti costa, vakadzi vanenge vachiitwa everywhere, handiti vakomana vari kurarama life ingori like zvinhu zviya zvekutongoti humbinga hwoga huri kuitiwa, but huri kuitiwa on a state power level. State power level, kukuti ndosaka muchiona Emerson achioma kudai so asingadi kubva pachinhu ichi. You see, that's why muri Zimbabwe I want to say this. Chiwenga, although akataura zvisina basa in the past, he might have been involved muzvinhu zvisina basa, mukomanda military kuita zvisina basa, etc, all of those things, but pakumira nevanhu against Mbinga, I salute the discipline of a soldier. Handi kunyepa whether Chiwenga ends up winning or not, because muri Zimbabwe all it takes, Chiwenga is the vice president. He can just take the money and be bowling too. Same zvinoita naMnangagwa zvongopera zvakadaro, zvichirati me musina kana any opposition within ZANU-PF structures, within the government structures. Right now, Mnangagwa une biggest enemy yake is the man sitting next to him. And so you can see kuti this is a defeated man. There is no way Mnangagwa was going to keep Chiwenga if kana kwakuchinzi hapana consequences. So military, I think military ine madiscipline ayo, and the military discipline mostly is about stability. And so military would want peace over everything, because what it means kupatsanuka kwe-military kuzvinoreva bloodshed, you understand? So military tries to just keep quiet, let it, whatever happens happen, but in this case, military person, Vice President Chiwenga, vataurazve through, that it's wisdom. Kane wisdom Chiwenga, kane tasingazivi zviri kuitika, but kane wisdom.
because kana uchitaura about matters are that sensitive ekufanana nekutoti iwe uri vice president and uri kutaura about your own president kuti uri kuda kukanganisa takabvumirana kusvika apa chirega kuda kutora woenda nesu seri kwegomo chichichi and then you give my examples ebible panenge pachishandiswa kauchenjeri kari political handiti. So mune zimbabwe if any of these plans yekuti tapfuma nei ari kuda kubviswa poiswa shoni, then ndo kupera kwaMnangagwa ikokoko. So rugare ngaruve nemi.